Singing. It's wonderful also to see Brother Eric. Too long. We have a lot to cover today. It's my final presentation. Tine zvakawanda zvekutaura nhasi. Ndiyo presentation yangu yekupedzisira. So if we can please start with a silent prayer, if you'll bow with me. Saka ngatitangeni munamato werunyararo. Amen. Amen. I shared a couple of articles on the media broadcast. Ndatumira maarticles akati wandei pamedia broadcast. Just in the last couple of hours. Munguva yapfuura. What we are covering in this camp meeting. Zvatiri kukavha mucamp meeting ino. We could easily draw out into at least a 2-month school. Tinogona kuzviita muchikoro chinokwana mwedzi miviri. We are racing over material so quickly. Tiri kumhanyidzana nematerial tichimhanya chaizvo. It may not remedy the situation, but I at least want people to know that. Zvinogona kusabetsera situation yacho, asi ndoda kuti vanhu vagare vazviziva havo. What these articles were designed to show Maarticles aya zvaakagadzirirwa kuratidza was just a tiny view into the mind of an evangelical and the mind of a Catholic. kaingova kachidimbu kemuono wemufungiro wemuevangelical newemucatholic. The perspective both institutions have of gender, of women. Miono ine maInstitution aya maviri vachikatarisana nenyaya dzemadzimai kana dzegender. I've been aware of the article addressing the evangelical view for some years now. Ndaane ruzivo nearticle inotaura zvemaviews egender kwemakore. It's an important view we all need to have. Muono wakakosha chaizvo watinofanira kunge tiinawo tese. The timing of the writing of that article I also do not think is a coincidence. Nguva yacho yakanyorwa article iyoyi handifungi kuti zvangoita coincidence. Pretty sure they've actually changed the date. Ndinotori neshuwa kuti vakatochinja zuva racho. When I first looked up that article a couple of years ago, it said November 9, 2014. Andakatanga kutarisa article iyoyi yakati November 9, 2014. And the view it gives of the evangelical perspective of a woman's role, especially with marriage, is significant. Muono wavanoratidza wemaevangelicals vakatarisana nenyaya dzekuti mudzimai anoitei wakanyanya kukosha iwoyo. But we were going to address Catholicism now. Tichatanga kutaura nezvecatholicism izvezvi. Pope Francis, the counterfeit. Pope Francis kana kuti counterfeit. So I said this morning we were jumping between 3 different structures. Saka ndataura inini kuti mangwanani ano tatiri kujamba tichienda kumastructure matatu.
Acts 27, the ship of Alexandria. Acts 27, chikepe chealexandria. The three histories of Protestantism that are covered in our document. Mahistory matatu eprotestantism atakaverenga mudocument redu riya. All within the context of Eden to Eden and restoration. Zvese zvakaputirwa mucontext yeEden to Eden, iyaya yerestoration. Now we're bringing in a fourth, the counterfeit. Ezvinezvi taakuunza yechina, counterfeit. So the more you can hold those in your mind, Mukagona imimi kuti murambe makachengeta idzodzo mupfungwa dzenyu, or have them in front of you as we refer to all four at once, kana kuti munge muinawo pamberi penyu patichange tichitaura nezvawo, will depend on the blessing you receive from these studies. Zvinodhipenda nechikomborero chauchawana kubva pakudzidza kwatiri kuita uku. Because it's from the structures that the power of our message comes from. Nekuti simba remeseji yedu riri mumastructures iwaya. So I'm hoping that we're mature enough as priests that I can use all of these structures Andoimba kuti takura chaizvo isu semaprista kuti ndigone kushandisa ese pamwe chete. and you'll know the evidence behind them. Ende ndinoimba kuti tese tunoziva umbo huri pamashure pemastructure iwaya. So I won't need to repeat Eden to Eden Saka handicharambi ndichingodzokorora kuti Eden to Eden to give evidence about what I'm saying equality means. kuti ndipe umbo hwekuti ndikuti equality chii. I'm trusting that we are mature enough now that I can state things as fact. Ndinovimba kuti takura zvino izvi kuti ndingotaura zvinhu sezvazviri. So Pope Francis, Tadzokera kuna Pope Francis of liberation theology, liberation theology, the counterfeit of our second and third angels' messages. counterfeit yenkirozi dzedu yekutanga neyechipiri, The great Catholic hope of bringing in equality. tariro yecatholic yekuti vaunze equality. He can say such beautiful statements. Anogona kutaura zvinhu zvinoyevedza zvikuru. I want to read one of them. Ndoda kuverenga imwe yezvaanotaura. To the translators, this is at the top of your document. Nevari kuturikira Don't need to ndeyepamusoro. translate. When women have the opportunity to fully pass on their gifts to the entire community, the very manner by which society is understood and organized becomes positively transformed by it, managing to better reflect the substantial unity of the human family. Kana vakadzi vaine mukana wekupfuudza zvizere zviripo zvavo kunharaunda yese, nzira iyo nzanga inonzwisiswa nekurongwa nayo inoshandurwa zvakanaka zvazvo ichikwanisa kuratidza zvairi kubatana pamukuru kwevanhu. He said that on the 9th of June 2017. Zvaakazvitaura mu9 June 2017. But exactly 4 months earlier than that, Asi 4 months tisati tasvika pazuva iri, he defined what these gifts are that women are to pass on to the human family. anotsanangura kuti zvipo izvi ndezvipi zvinofanira kupiwa nemadzimai kuvanhu. Quoting Francis, Tichikota zvekare Francis. "This is a society with a strong masculine attitude. It lacks a woman's touch.
It is just that man does not bring harmony. It is she who brings that harmony that teaches us to caress, to love tenderly, and who makes of the world something beautiful. This is the future. This is what was missing. Woman comes to crown creation. She brings harmony to creation. Iyi inharaunda ine hunhu hwakasimba hwechirume. Inoshaya kubata kwemukadzi. Izvo chete ndizvokuti murume haunze kuwirirana. Ndiye iye anounza iko kuyanana kunotidzidzisa isu kubata, kuda zvinyoro, uye ndiani anoita zviri pese chinhu chakanaka. So what are a woman's gifts? Saka zvipo zvemadzimai ndezvipi? She brings harmony. Anounza kubatana. Teaches to caress. Anotidzidzisawo kuve zvinyoronyoro. To love tenderly. Kuti tide vanhu zviri nyoronyoro. To make beautiful. Nekunakisa. Now I start to disagree. Apa ndaakutanga manje kupikisana navavo. When this movement introduced female leadership, movement ino payakaunza vatungamiriri vechidzimai, did we bring in female leaders to bring in harmony to the discord that this movement was in? Takaunza here vadzimai kuti vaunze kubatana vachibvisa discord rakanga riripo movement inoyi. This movement was in discord prior to 2019 and I came to bring harmony. Movement inoyi yakanga iri mudiscord 2019 zvidzokera mashure, ende inini ndakauya kuzounza here harmony. And all the other women leaders who've joined this movement. Tichiverengera vamwe vese vatungamiriri vechidzimai vakapinda movement ino. Because to bring harmony is to conflict, to fight with no one. Nekuti kuunza kubatanidza zvinoreva kuti hapasina kurwisana nechero umwe munhu. To fight for nothing, for no one. Kurwira pasina, uchirwira usingarwiri chero munhu. There was not a lack of tenderness and we brought in women leaders to fill the lack. Pakanga pasina, paisashayikwa tenderness. Zvaida kusvika kuti mudzimai aunze tenderness iyoyo. If there is a lack of tenderness in this movement, kana pachishayikwawo hunyoro movement inoyi, we will address or lay that fault equally at the door of female and male leaders and members. Tinongozvitsanangurira vadzimai nevarume nenhengo dzemovement inoyi. Going to quote him some more. Ndichamukota zvakanyanya futi. Francis helpfully said, "It is necessary to broaden the opportunities for a stronger presence of women in the church." Francis paakataura achibatsira, zvakakosha kuwedzera mikana yekuvapo kwakasimba kwavakadzi mukereke. Machismo, quoting or translating that into Italian, he's saying masculinity in a skirt. Machismo yataurwa iyi inoreva kuti urume hwakapfekwa mudress. So he wants a stronger presence of women, but not masculine women. Saka anoda kuti vadzimai vauye vakawanda, asi kwete vadzimai vaya vanomisidzana nevarume. The soft, compliant, harmonious ones. Anoda vaya vakati pfavei, vaya vakateramira. When asked if he would make
historic decisions, such as naming a woman head of a Vatican department, he deflected the question with a funny stereotype. Paanovhunzwa iye kuti anogona here kuisa mutungamiriri ari wechidzimai kuVatican, anopindura zvinhu zvinosekesa. So I want to give a little background to this one. Ndoda kuti ndimbokupai more information. The top hierarchy in Rome, where do all those men live? Vakuru vekuRome vanogara kupi kuvarume vese vaya? All those cardinals, where do they live? Macardinals vese vaya makambozvunzwa kuti vanogara kupi? They live in apartments in Rome, palatial apartments. Vanogara muma-apartments kuRome. But if you're a man in that upper echelon of the Catholic hierarchy, asi kana uri murume ari kuzvinzvimbo zvakakwirira ikoko Catholic hierarchy, you don't cook, you don't clean, haubiki, hausuki imba yako, you don't answer your mail, haupinduri tsamba dzako. Whose job is all of those tasks? Ndiani anoita basa rese iroro? That's what nuns are for. Ndo basa kari manans. But the Italian nuns are a bit too strong. Asi manans vekuItaly vanenge vane chimusimba chakati o. The French nuns are a bit too stubborn. VekuFrance vanenge vane kaustubborn kavainako. Western nuns are a bit too progressive. Vari kuWest vanenge vakafambira mberi zvakanyanya kudarika vamwe. So what they do is they go over to Southeast Asia. Saka zvavanoita manje vanobva vaenda kuAsia, kuzasi kweAsia uko. And bring in these nuns from countries like the Philippines. Vounza manans vaya vanobva kunyika dzakaita vana Philippines. And they become the housekeepers for that upper male echelon. Ndo vaya vanenge vakuchengetedza dzimba dzevaya vari kumusoro-soro kuvarume ivavo. So someone asks Pope Francis if he would make a woman a head of a Vatican department. Saka mumwe munhu akabvunza Pope Francis kuti mungaita here mudzimai mukuru weVatican department. And he said, and his response is, well, pastors often wind up under the authority of their housekeepers. Iye akapindura akati eya vafundisi vanowanzomira pasi pechiremera chevanochengeta imba. Like a nudge nudge laugh. Obva aseka zvake. A nudge in the ribs, a joke. Achitamba hake achiseka. Because the housekeepers from Southeast Asia that serve these Italian prelates, nekuti vaya vanochengetedza dzimba vanobva kuSoutheast Asia vachisevha varume vekuItaly. so sometimes they get bossy. Zvinonzi dzimwe nguva vanoda kuita boss. So that's his answer to a woman as a head of a Vatican department, the housekeepers. Ndo mhinduro yake yekuti havanoda kakutonga kai saka I'll keep quoting from this article because I quite like it. Ndicharamba ndichingoverenga paarticle irori nekuti ndinorifarira chaizvo. He evidently feels deeply that women are important and he knows they are undervalued in the Catholic Church. But when it comes to the point of saying why women are important and what is valuable about women, there is less clarity. Zviri pachena kuti anonzwa zvakadzama kuti vadzimai vakakosha uye anoziva kuti havana kukosheswa muchechi, asi kana zvasvika padanho rekutaura kuti sei vakadzi vakakosha uye chii chakakoshesa pamusoro pevakadzi, pane kujeka kushoma. The underlying problem implicit here is that women are not easily defined and perhaps should not be. Dambudziko riri
repiri riripo danho apa nderekuti vadzimai havana nyore kutsanangurwa. All those old stereotypes. Ndo rusarura irworwo. How do you know how to talk to a woman? Unoziva sei kuti unotaura sei nemudzimai? You need a manual to understand her. Unotoda zvakanyorwa pasi kuti unzwisise munhukadzi. Women are complicated. Vanhu vechidzimai vakagozha so. They don't mean no when they say no. Vanoti kwete, havanyatsoreva kuti kwete. Women are from Venus, men are from Mars. Vakadzi vanobva kune imwe planet uko, varume vachibvawo kune imwe Mars. This stereotyping you find throughout culture. All culture. Rusarura urwu tinorwuona mumacultures ese zva. Pope Francis is attempting to helpfully talk about the role of women or the need of women or the place of women in the church. Why do these efforts meet with such limited success? The reason, as I see it, is that a questionable assumption underlies the whole discussion. Namely, women are somehow a mystery, an issue. Pope Francis varikuedza kutaura zvinobatsira nezvebasa revakadzi kana kudiwa kwevakadzi kana nzvimbo yemadzimai mukereke. Nei izvi kuedza kuchisvika nekubudirira kushoma? Chikonzero sokuona kwandinoita ndechekuti fungidziro isingafungidzike inotsigira hurukuro yese. Zvinoti vakadzi nenzira yakati Men on the other hand are merely people. Varume kune rumwe rutivi vanongova vanhuwo. We never talk about the role of people in the church. We never say we need people in the church. That would be ridiculous. Women, on the other hand, are treated essentially as a subspecies that needs to be accounted for somehow, whether we do that by glowing reference to their feminine genius or cudgel our brains concerning why God created them. Hatimboti tinoda vanhu vari muchechi. Izvo zvingava zvisina musoro. Vakadzi kune rimwe divi vanorapwa zvakanyanya sechidiki chemando chinoda kuverengwa neimwe nzira. Kunyange isu tichiziva kupenya kunogeza kune kwavo kwevakadzi. And all of that denies the right of a woman to just be a person. Zvese izvi zvinorambidza kuti mudzimai angovawo munhu. Not with some glowing aura that enables her to bring peace and love and the ability to caress. Munhu asingatarisi kuti anga angoriwo nekubwinya chete kunounzwawo peace chete sezvinotaurwa zvichiitwa naPope izvi. What I want us to see is the beautiful words of Pope Francis. Chandoda kuti tione kuti mazwi aPope Francis aya akaita seakanaka-naka. And the actual underlying substance that's behind them. Chaizvo zvava kureva zvakawanda kuseri kwemazwi iwayo. And to see the meaninglessness of just beautiful sentences. Nekuona kuti masentensi akangonaka-naka haana maturo. Women have asked a lot of Pope Francis. Madzimai vakavhunza zvakawandisa kuna Pope Francis. He announced he was releasing an encyclical called Fratelli Tutti. Akataura kuti aizoburisa encyclical yainzi Fratelli Tutti. Translated, that means brothers or all brothers. Zvichiturikirwa zvinoreva kuti mabrothers vose. A coalition of Catholic women's networks from around the world petitioned him to change the name. Mibatanidzwa yevadzimai vakawanda pasitendere vakavakumbira chaizvo kuti vachinje zita irori. They wrote him an open letter. Vakamunyorera tsamba.
and said that in a time when we are already feeling segregated from the church, excluded, vachitoti isusu munguva inoi tiri kutonzwa tichitarisirwa pasi mukereke, hatisi kuinvolvwawo. just allow us to be heard, just add sisters, brothers and sisters all. Titendereiwo kuti tingonzwikwa veduwe, chingowedzerai kuti vakomana nevasikana. He did not do so. Haana kuzvichinja. In 2016, he was asked about the possibility of a female priesthood. Muna 2016 akabvunzwa iye kuti kungava here nemaprista vechidzimai. Now, John Paul II was so hostile to the idea of women in leadership John Paul wechipiri akanga aine ukasha chaizvo nepfungwa iyoyo kutongofunga kuti madzimai vangatungamira. that John Paul documented the position of the Catholic Church on women in a 1994 document. Muna 1994 John Paul vakatobva vatozvinyora pasi vachitaura pavakamira nenyaya iyoyi. And Pope Francis' response to the question of a female priesthood was to say, Saint Pope John Paul II had the last clear word on this, and it stands, this stands. Pope Francis pavakabvunzwa vakati Pope John vakatonyora nezvazvo ende zvinoramba zvakamira nhasi uno. The reporter asks him, forever? It will stand forever? Uye aivabvunza akati zvichamira nekusingaperi here? Francis replied, if we read carefully the declaration of Saint John Paul II, it is going in that direction. Francis akapindura achiti kana tikanyatsoverengesa tichiongorora declaration yakaitwa naPope John iri kuenda So liberation theology, the progressive pope. Saka liberation theology iya yatinoti pope vari kufambira mberi. What did we say about my counterfeit $100 bill? Takamboti nezuro nenyaya $100 bill riri-counterfeit. What did we say about the promises of paganism to heal you from sin? Takataura kuti chiti mapaganism kuti inoporesa here chitema. To redeem you. Kuti inotidzikinura here. It's worthless. Hazvina maturo. So when the counterfeit stands up and offers equality to women, saka panomira counterfeit ichioffer kuenzaniswa kwemadzimai, this is worthless equality. Equality isina kana maturo. An equality that denies women positions of true authority in the Vatican. Kuenzaniswa kunorambidza madzimai maposition ekuti vatungamirirewo muVatican. Instead, he tries to say they're already of great worth because they're Marys. Anotanga kutaura achiti hanzi vanotori vakakosha nekuti ndivana Mary ka. Because they don't fight for anything, they unite, caress, soothe, nurture. Nekuti ivo basa ravo kandere kuti bhabhadzira vachitinyengetedza vachitibatanidza. And they're really good housekeepers. And vanogona kuchengeta dzimba zvakare. So you can go through the other changes he's made. Saka tinogona kuzoverenga hedu zvimwe zvaakashandura. In 2014, he placed a woman on the Vatican Commission on Protecting Minors from Abuse. Muna 2014 akaisa munhu wechidzimai kuti achengetedze vechidiki kubva kuabuse. She was an abuse survivor herself. Iye akanga atoponawo kubva kuabuse. She resigned in 2017 because the Vatican bureaucrats were not listening. Akaramba muna 2017 basa irori nekuti vakuru vemuVatican vakanga vasingamuteereri.
He has recently promoted one woman to a high-ranking position in the Vatican. Manje manje akatosumudzira mumwe mukadzi kumuisa papozisheni yakakwirira chaizvo kuVatican. But he created a new position, so no current man in position had to lose his spot. Akatoita pozisheni yekugadzira kuitira kuti pasava nemurume anoruza basa rake. And much of this new job is just continuing the work she'd already been doing. Ende basa rake rakanyanya nderekungoramba achiendera mberi nebasa ranga riri kuitwa kudhaya. We've discussed before the Amazonian Synod. Takambotaura nezveAmazonian Synod. While this was largely about the role of women in the region, izvi zvaida sekurerekera nebasa remadzimai kuregion iyoyo. On the outcome of that adventure, women were not given a single vote. Takazoona kuti mukupera kwazvo vadzimai havana kana kumboreceiva vote kana imwe chete zvayo. And the hope that women would be able to be appointed as deacons there fell short. Taitovimba kuti madzimai angatoiswawo semadhikoni asi zvakaramba. So what's holding Pope Francis back? Saka chiiko chiri kuramba chakabata Pope Francis? Why can't he appoint women to the priesthood? Sei asingagoni kuisa mudzimai kuti ave muprista? What's the obstacle in Catholicism? Chii chimhingamupinyi chiri kuVatican? The obstacle is found in Acts 17 verse 11. Chimhingamupinyi chacho tinochiwana mubhuku raActs mabasa avapostori 17 ndimande ya11. The people of Thessalonica, vanhu vekuThessalonica, searched the scriptures daily to see if the messages were true. vainzvera magwaro kuti vaone kuti ndizvo here chaizvo zviri kutaurwa izvi. So when it comes to the subject of gender, what does Catholicism do? Patinosvika isusu panhau dzegender, veCatholic vakaita sei? Exodus 18:25. Exodus 18 ndima ndeya 25. Search the scriptures to understand the role of women and the subject of gender. Nzverai magwaro kuti munzwisise basa remadzimai uye basa regender. And Moses chose able men out of all Israel and made them heads over the people. So you have Moses, ruler of thousands, ruler of hundreds, rulers of 50s, and rulers of 10s. Mozisi akasarudza iye varume voga kuti vave vatungamiriri vema1000s, vema50s, vema10,000s zvichidzika zvichidaro. What Moses did is set up a hierarchy. Mozisi zvaakaita kugadzira hierarchy. Some people don't like that word. It's called a hierarchy. Vamwe vanhu havanyanyi kufarira izwi iroro rinonzi hierarchy. It went Moses, wakatanga Moses kumusoro, male leader over thousands, male leader over hundreds, male leader over 50s, male leader over 10s. murume anotungamirira ma1000s, murume anotungamirira ma100s, murume anotungamirira ma50s, murume anotungamirira ma10s. And where are the women? Kumadzimai vari papi kwapi? Nurturing, uniting, having babies, housekeeping. Vari kunecha, vachibatanidza, vachibhabhadzira, vachizvara vana. Luke 6:13. Bhuku raLuka 6 ndima ndeya 13. This is the thus saith the Lord preferred by the papacy. Iyi ndiyo inofarirwa nepapacy.
And when it was day, he called unto him his disciples, and of them he chose 12, whom also he named apostles. Akasarudza iye 12 vaakadaidza iwo kuti vadzidzi. Where are the Marys? Ko vana Mary vari kupiko? Not in leadership. Havamo muutungamiriri. So to understand the role of gender, Saka kuti tinzwisise basa regender, Catholicism did exactly what Protestantism did. veCatholic vakaita chaizvo chaizvo zvakaitwa nemaprotestants, which is exactly what Adventism does. izvo zvinova zvakafanana nezviri kuitwawo nemasabata. And what Adventism did in 2015, muna 2015 masabata zvavakazoita, when someone said we should ordain women, umwe munhu anga ati ngatiodhenei madzimai. and this institution, this ship, Chikepe chedu icho chakanongedzerwa, this Adventism, ane Adventism, already destroyed by the second and third angel's message. yatoparadzwa nemeseji yengirozi yechipiri neyechitatu. In 2005, they sat in their conference and applied Acts 17:11. Muna 2005 vakashandisa ivo Acts 17 ndimandi ya11, and searched the scriptures to see whether or not women could be ordained. vakanzvera vachida kuona kuti madzimai vanogona kuodhenwawo here. And they came to the same conclusion Vakangosvikawo paconclusion yakangofanana, and gave homage vakatopfugamira to apostate Protestantism and the papacy. kuapostate Protestantism nepapasi. If we want to search the scriptures, Kana tichida kunzvera isu magwaro on the subject of race or gender, panhau dzerusaro raganda kana kuti dzegender, and not use parable methodology dispensationalism, torega isu kushandisa methodology yedu yemaparable kana kuti yemadispensationalism. on the subject of slavery, women, or homosexuality, Panhau dzeutapwa kana dzemadzimai kana kuti dzehomosexuality, we will unite with papal doctrine. tinotobatana chete nedoctrine rana papa, Because neither the papacy or Protestantism recognizes any type of Eden-to-Eden restoration. nekuti hapana pakati pavo Protestantism kana Catholicism vanotarisa nyaya yedu yeEden to Eden. If we want to investigate scripture, Kana tichida isu kunzvera magwaro just once on these subjects, kamwe chete koga panyaya idzodzidzi, without having a firm foundation and basing that study entirely upon the methodology of this movement, tisina foundation yakasimba ende tichishandisa zvachose methodology yemovement ino, we will have to agree that this movement is in sin. tinotofana kutenderana kuti movement ino iri muchitema. We would have to agree that this movement is in sin. Teta kutofana kubvumirana kuti movement ino iri muchitema. If we want to investigate just once the subjects of gender roles Kana tikangoda and homosexuality, tikada kungotsvaga hedu kamwe chete koga nhau dzechidzimai kana kuti magender roles kana kuti homosexuality, without using properly the methodology of this movement, tisingashandisi zvakanyatsonaka methodology yatinoshandisa movement ino, we will come to the conclusion this movement is in sin. tinosvika isusu paconclusion yekuti movement ino iri muchitema. Because I will remind you, Nekuti ndichakurangaridza inini kuti
LVS has female leadership. LVS ine vatungamiriri vechidzimai. LGC has female leadership. LGC ine vatungamiriri vechidzimai. The continental leaders of Europe have female leadership. Continental leaders vekuEurope vane vatungamiriri vechidzimai. The overarching movement leadership contains a woman. Leadership mutungamiriri ari kumusoro ine mudzimai. Search the scriptures. Nzvera magwaro. Without methodology, usina methodology, on any subject that relates to gender, pane ripi zvaro subject rinoenderana nezvegender, there are quite a number of people in the French world who would need to hand in their resignations. Vakawanda vekufrench world vanotofana kutounza maresigning letters. The problem we're going to face, dambudziko ratinotarisana naro, is there's two institutions in Eden. Ndeyekuti pane maInstitution maviri muEden. We're so used to the Sabbath issue when it comes to the papacy. Kana tauya panyaya dzepapacy takanyanyojaira nyaya yemunaSabbath issues. Because we have known for 250 years that thus saith the Lord is on our side. Nekuti kwemakore 250 takanyanyokuziva kuti tikati isu ndizvo zvinotaura Jehovha ndo zvazvinomira. When it comes to the subject of gender, patinouya panyaya dzegender, the papacy has the thus saith the Lord. Vana papa vanotaura kuti ndizvo zvinoreva Jehovha. We're not used to being in that position with the papacy. Hatina kujaira kunge tiri panguva yakamanikana kudaro nana papa. Just like the Alpha history of Adventism. Zvakangofanana nehistory yekutanga yechiSabata. Slavery, Protestantism has a thus saith the Lord from the beginning to the end of the Old and New Testament. Panyaya dzeutapwa, Protestantism yaiti ndizvo zvinoreva Jehovha kubva kokutanga kusvika kokupedzisira kweshoko. The only way we survive shipwreck is if we rely on our methodology. Nzira yoga yatinogona kupona nayo shipwreck ndeyekuvimba nemethodology yedu. This is a strong statement. Uku kutaura kwakasimba. But I've made it before. Asi ndakambozvireva hangu kare. If we want to cast aside the light that has already shone on our path, kana yoshda kurasira padivi chiedza chakatopenya kare, put aside methodology, isa parutivi methodology, any prayer to understand what we are teaching at this camp meeting, munamato upi zvawo wokunzwisisa zvatiri kudzidzisa pacamp meeting ino, will be a prayer to the Apis pool. kunenge kuri kunamata Apis pool. Like Protestantism of 1844. Sezvinova Protestantism yeya1844. Like Adventism of 1850. Sezvaiitwa nechisabata cha1850. Adventism of 1850. Chisabata cha1850. The only thing that made them navigate the crisis of 1844 and the crisis of 1850 chega chakaita kuti vagone kunzvenga crisis ya1844 neya1850 was prophecy and methodology. Yaiva nyaya yechiprofita nemethodology. There was safety in nothing else. Kwakanga kusina safety kumwe kwese.
Just going to read briefly from that Atlantic article that was posted on the media broadcast. Ndichaverenga muchidimbu kubva paatlantic article raiswa pamedia broadcast. Of all the secular spectres that haunt the evangelical community, feminism is probably among the most disdained. If you go to the document and you see the 2 verses, it's just below that. Thank you. I'm going to repeat that. Of all the secular spectres that haunt the evangelical community, feminism is probably among the most disdained. Pakati pevose vanoona zvenyika vanovhiringidza nharaunda yevavhangeri, feminism ingangove iri pakati. After the last camp meeting, a conservative Adventist friend wrote to me. Patakapedza musangano wekupedzisira, pane muconservative wechisabata akandinyorera. He said he was leaving the movement. Akandiudzaini kuti ndakusiya zvemovement. Didn't like what we had taught. Aisafarira zvataidzidzisa. Went against his thus saith the Lord. Akaenda achipikisa zvinoreva Jehovha zvake. And as I reasoned with him, his last statements on our disagreement were the following. Pandaida kuti ndimuonesewo, zvaakapedzisira kutaura pataipesana ndezvekuti. There is a difference between leaving sexism and entering feminism. Pane musiyano pakati pekusiyana nesexism nekupinda mufeminism. At this point, I stopped reasoning with him. Panguva iyi ndakabva ndatongosiyanawo naye. Because the problem was that line upon line methodology, parable teaching, the messages of this movement. Nekuti dambudziko raiti line upon line methodology yedu yatinoshandisa movement ino. I realized at that point had come into direct conflict with his ideology. Ndakabva ndatoona kutoti yatopikisana zvachose neideology yaanga ainayo. He had no confidence in the leading, the prophecy, the methodology of this movement. Anga asisina kuvimba nemethodology inotungamirira movement inoyi. That when it confronted his ideology, instead of his ideology changing, zvekuti methodology payakasangana neideology yake, pachinambo chekuti ideology yake ichinje, he cast prophecy aside and kept his ideology. Akabva akandira prophecy kwakadaro, akabva achengetedza ideology yake. And when someone gets to that position, there's nothing you can say. Munhu kana asvika pakadaro, hapana chimwe chaunogona kutaura. Because you cannot fight someone's ideology. Nekuti haugoni kurwisanisa neideology yemunhu. Unless you can agree on some just basic common methodology. Kusara kukuti kana mawirirana pa methodology, basic methodology chaiyo. It's like fighting with a Catholic. Zvinoita sekurwisana nemucatholic. Showing them all the evidence for the Sabbath. Uchimuradza zvese zvekuita nesabata. And them saying our tradition, our ideology is Sunday. Obva ati inini ideology yangu nezvandinoziva iSunday. So when a conservative Adventist says his ideology is anti-feminism, saka kana musabata ari conservative akati ideology yake ndeyefeminism, despite
all of the structures God has given us. Zvisinei nemastructure ese atakapiwa naMwari. There's nothing left to say. Pane pasisina kana chekutaura. But in that act, mukuchiitiko ichocho, a strict conservative Adventist fell into line with apostate Protestantism and Catholicism. Musabata ari conservative zvakanyanya akabva donhera kuProtestantism neCatholicism. On the very Sunday law issue, panhau iyoyo yemurayiro weSunday, is it any wonder that when the United States falls, Adventism falls right along with it? pane here laini rinotadza kuti panodonha United States, Adventism inodonhawo ipapo. That when the United States bows the knee in homage, Adventism bows the knee in homage right along with it. Rinojekesa kuti United States painopfugamira papasi, Adventism inopfugamawo. And like 1888 history, tofananidza nenhoroondo ya1888, Adventism will have no concept they're paying homage. Sabata chinenge chisina concept yekupfugamira. Papacy is the threat, remember? Ngatirangarire kuti threat yedu ipapasi. For Protestants, Catholicism is the threat. Kuma-Protestants, Catholicism ndo yaiva threat. Still paid homage through the act. Vakatopfugamira nekuita kwavaiita. All of Adventism knows that the papacy is the threat. Chisabata chese chinoziva kuti papacy ndiyo threat. But when they reject the second and third angels' messages, asi pavanoramba ivo message yengirozi yechitatu yechipiri neyechitatu, the final restoration that relates to the sin of Eve, restoration yekupedzisira inoenderana nechitema chaEve, against their will they bow the knee. vachida vasingadi vanopfugamira. In the very act of agreeing. Muchiitiko chekutenderana nezvinenge zvitaurwa navo. Paganism. Toenda papaganism. It's worthless restoration. Restoration isina maturo. Pope Francis and all of his words about women and not judging homosexuals. Pope Francis nemazwi avo ese ayavaiti taura nezvevadzimai nekuti handitongini nahomosexuals. All through his beautiful empty statements. It's worthless. Mashoko avo ese asina kana maturo, zvese hazvina maturo. I hope we can see in this study ndovimba kuti titaona mustudy ino that you have conservative evangelical America, kuti une maevangelical vari kuamerica vari conservative, and a liberal pope who is our counterfeit, une rumwe rutivi una liberal pope vanova ndivo counterfeit yedu, and somehow the two are still united. Ona kuti vaviri ava vachiri nekubatana. Because 2 years ago, people would ask me how that was possible. Nekuti makore maviri apfuura vanhu vaindibvunza kuti ko zvinogoneka sei. How can this liberal pope and evangelical America ever be united? Ko pope vari liberal neAmerica iri evangelical vanogobatana sei? And for all of Francis's act, they actually are. Pati kuona Francis zvaari kuita zvese izvi tiri kutoona kuti vari kutobatana.
If his equality was genuine, they would not be, but it's not genuine. Dei equality yake yakanga iri genuine ka papasina kubatana asi tatoona kuti haizi genuine Because a counterfeit is always worthless. Nekuti counterfeit haina maturo. It cannot heal, it cannot restore. Haigoni kuporesa, haigoni kudzikinura. The difference in this history Musiyano muhistory inoyi is that in both Alpha and Omega histories of modern Israel, ndeyekuti kuhistory yekutanga neyekupedzisira yeIsrael yanhasi, when it comes to the Millerites and the 144,000, patinotaura nyaya yemamillerites nenyaya yema144,000, when it comes to the subjects of slavery, patinouyawo panyaya yekudzvanyirirwa, which is race, inovaita nezveusarira ganda, which is the sin of Ham, chinova ndicho chitema chaHam, you cannot use it, thus saith the Lord. haugoni iwe kuti ushandise, ndizvo zvinoreva shoko raMwari. When it comes to sexism, Patinouya panyaya yesexism, which is gender, inoenderanawo negender, which is Eve, yakananganawo naEve, you cannot use it, thus saith the Lord, hazvigoni kuti ushandise, ndizvo zvinoreva shoko raMwari, unless you take that word and you put it on a line. kunze kwokuti watora shoko iroro woriisa iwe paline. Only as it relates to a structure can it have meaning for you. Koga kana ichienderana nestructure ndo painogona kuve nemeaning kwauri. But the Sabbath has never been dispensational. Asi nyaya yesabata haina kumbogara yamboita dispensational. And this has always been easier for us because we have the thus saith the Lord. Izvi zvazviri nyore kwatiri nekuti tanga tiine shoko rakarehwa naJehovha. But if we can see this one, asi tikagona kuti tione isusu izvi, despite the quotes, tisina kutarisa kuti makoti ari kuti chii, there's no reason we can't see this one. hapana mhaka wai tisingagoni kuona nyaya yegender kana tichigona kuona slavery. William Miller called slavery the old bone of Catholicism. William Miller anototi slavery ndiyo yaiva nyaya huru yecatholicism. He said the Protestant world borrowed slavery from the papacy. Anoti maprotestants vakatokweretawo nyaya dzeslavery kubva kumacatholics. Because it's the papacy that loved to trade in the bodies and souls of men. Nekuti ipapacy yaifarira kuita zvekutengesa miviri yemadzimai nevarume. Catholicism and Protestantism had the quotes. Catholicism neProtestantism vaiva nemakotsi. Catholicism and Protestantism have the quotes. Catholicism neProtestantism vane maquotation. Because it's impossible for either to take part in restoration. Nekuti hazvigoni kuti vese vaviri vaparticipate murestoration. We've addressed Catholicism. Tataura nenhau yeCatholicism And Protestantism. neProtestantism. I want to speak of one more. Ndoda kutaura neimwe futi pedzisira. Liberal Adventism. Chisabata chakasununguka kana liberal Adventism. I have a lot to say on this and little time. Ndine zvakawanda zvekutaura apa asi nguva yangu ishoma. But I'm sure it's something that will continue to be a topic of discussion. Asi ndinovimba kuti chinhu ticharamba tichingotaura hedu nezvacho. The subject of how we view sources from liberal Adventism has been a discussion in this movement.
Nauye kuti tinotora seiko masources anobva kuliberal adventism yakataura zvakawanda movement ino. And I want to speak about what we have just discussed and address liberal Adventism. Ndoda kuti titaure nezvatabva kutaura nazvo, totaura nenhau yeliberal adventism. I said when it came to Francis, you had to look beneath the beautiful words and look for the substance. Pataitarisa zvaFrancis, taifana kutarisa pazasi pesubstance, toona pemashoko toona substance yacho. I could give a number of examples, but I'll stick to one. Ndogona kupa mienzaniso yakawanda, asi ndichataura inini imwe chete. The sharing through the movement of the messages of one particular woman. Kuburikidza nemamessages emudzimai umwe chete. Her name is Bridget Rivera. Zita rake rinoitwa Bridget Rivera. No number of people have shared her work and spoken about her work. Ndoziva kuti vanhu vazhinji vakambotaura nezvemabasa ake vakatosheyawo mabasa ake. She's a young woman. Mudzimai wechidiki. A lesbian. Ari lesbian. She grew up in a very conservative evangelical culture. Akakurira mu-evangelical culture inga iri conservative zvakanyanya. Of course, with that taught homosexuality was a sin. Totoziva kuti akatodzidziswa kuti homosexuality chitema. She realized that she was lesbian. Akazviona iye kuti inini ndiri lesbian. And she's become somewhat of a spokesperson for part of that Adventist community. Ndiye akatanga manje kutaura kunyanya community iyoyi Adventism. And members of this movement started to share her interviews and her blog posts. Vanhu vemusangano uno wemovement ino vakatanga manje kushare zvaaitaura musikana uyu. Because they were interested in the testimony and perspective of this lesbian Adventist woman. Nekuti vakanakirwa chaizvo nemuono wemusikana uyu vanga ari lesbian. And she speaks much about understanding each other, equality, love. Anotaura zvakanyanya chaizvo nekuti ngatinzwisisanei, ngativei nekuenzana, ngativei nerudo. Beautiful words. Mashoko akanaka chaizvo. I think some people may have thought he's a Levite in the making. Ndofunga kuti vanhu vakawanda vakatoti hoyo muLevite ari kugadzira. I have some concerns with this trend in our movement. Indine kakunetsekana netrend iyi inoitwa movement iyi. Ndoda kuti titarise zvimwe zvataurwa naBridget Rivera. I'm going to quote her. Ndichamudoma kuti akati. This is a post on her blog. The introduction. Akazviposta pablog rake. Introduction. What I'm saying in this post regarding sexual desire is pretty simple, but it's difficult for people to swallow. Zvandiri kutaura inini panhau yesexual desire zvakapfava chaizvo, asi zvinorema kuti vanhu vazvibvume. I'm saying that sexual fulfillment does not come through a sexual relationship, but instead through sublimation to Christ. Ndiri kuti inini kuzadzikiswa pasexual
hakuuyi nenhau dze-relationship iri sexual, asi zvinouya It's astonishing to me that this needs to be said, but it does. Christians will accept the fulfillment of virtually every single other desire through satisfaction in Christ and Christ alone, but when it comes to sexual desire, they stop short. Zvinondishamisa inini kuti makristu anoti mamwe madesires ese anozadzikiswa muna kristu, asi kana tauya pasexuality nedesire vanobva vamira vachadaro. This is the beauty of what she's saying. Uku ndokunaka kwezvaari kutaura. Christ is all in all. Jesu ndiye wose muzvose. He satisfies every need of your heart, every desire you have. Anozadzisisa zvido zvese zvatiinazvo zvemwoyo yedu. Christians believe that up to a point. Makristu anozvitenda asi kusvikira pane imwe point. But when it comes to sexuality, they stop believing that. Kana tasvika panyaya dzesexuality havachazvitendi manje. Both heterosexual and homosexual people. Vose maheterosexual nemahomosexual. So when we have sexual desire, we should, instead of satisfying that sexual desire, saka patinenge tisine chidokwa dokwa chiri sexual, panhambo chekuzadzikisa chidokwa dokwa ichi, satisfy it through sublimation to Christ. Ngatichizadzisei kuburikidza nesublimation kuna Christ. Sublimation means to divert. Sublimation zvongoreva izvo kubva mugwara. To change course. Kuchinja kubva mugwara. So you have a sexual desire. Saka unenge uine chidokwa dokwa iwe chiri sexual. But Christ satisfies every need you have. Asi Kristu anozadzisazve maneeds ese atinenge tiinawo. And this is not just sexual desire. This is also human relationships. Haisingori nhau yesexual desire. Tikutoreva even relationships ari pakati pevanhu. Because the context of the message she sells is one of celibacy. Nekuti nyaya yemessage yaanotengesa ndeiya yecelibacy kana kuti yekusarara nemurume zvachose kana nemukadzi. So this is her answer for both heterosexual and homosexual people. Saka mhinduro yake kune vose vari heterosexual nevose vari homosexual ndiyoyi. Any desire that you have for another human being, either relationship or sexual, kana iwe une chidokwa dokwa kune mumwe munhu, whether zviri sexual kana kuti hazvizi. because Christ can satisfy everything. Nekuti Jesu unozadzikisa iye zvose. You need to take that desire, turn its course, and have it satisfied by Christ. Tora chidokwa dokwa ichocho, wochibvisa mugwara racho, woti Kristu zadzisai chidokwa dokwa ichi. Now, regardless of heterosexual or homosexual, I fundamentally do not agree with that. It is not biblical. Ini whether ari kutaura heterosexual kana kuti homosexual, handitenderani nezvaanotaura, hazvienderani neBhaibheri. Adam did not realize that he was alone. Adam haana kuona kuti akanga ari ega. Desire a partner. Haana kuda here partner. And God say, it's okay, you have me. Mwari haana kubva auya kwaari akati ndaona chidokwa dokwa chako, ini ndiripo zvangu Adam. Because God was not designed to fulfill that role for Adam. Nekuti Mwari havana kugadzirirwa kuti vazadzise chidokwa dokwa ichocho kuna Adam. I believe it's not even scriptural that Christ is designed to fulfill every need you have. Ndinotovimba kuti hazvitorimo mumagwaro kuti Jesu anogadzirwa kuti azadzise zvidokwa dokwa zvese zvatiinazvo.
We're designed to need and want human relationships. Takagadzirwa kuti titoda marelationships enoenderana nevanhu. And the message that she's trying to bring into Adventism Iye message yaari kuda kuunza iye muchisavadha manje is one of celibacy. ndeyekuti zvibate, hakuna kusangana nemunhu. Celibacy as a solution to not just heterosexuality gone wild, but homosexuality. Iye celibacy ari kuunza sesolution kuheterosexual, not heterosexual chete, as also kuhomosexual. Quoting her, tichimutaura zvaanoreva. LGBT people aren't the only ones who need convincing about celibacy. So they need convincing about celibacy. Anoti vanhu vechi-LGBT ndo vega vanofanira kuziviswa nezvecelibacy. But this burden should not just fall upon gay people. Asi burden iyi haifani kungoenda pavanhu vari gay chete. She discusses all the immorality in Protestantism and Adventism. Anobva ataura nezveimmorality iri muprotestantism nemuchisabata. And what does she believe is the cause of the problems within Protestantism and Adventism? Iye anotenda kuti chinokonzeresa izvozvo muprotestantism nemuadventism chii. Is it far-right evangelical thinking? Far-right evangelical thinking here kana kuti kufunga kuri far-right kuya. Is it the moral majority? Inhau yevari vemoral majority here vaya. Is Trump's racist, sexist evangelical party? Inhau yepati yaTrump here iri racist iri sexist. The cause of society's ills? Ndizvo here zviri kukonzeresa nyongano musociety umu. No, not for her. Kwete, kwaari hazvizi. She doesn't say easily and openly what she believes. Haatauri zviri pachena zvaanotenda iyi. Same with Francis, you have to look for the substance. Zvakafanana naFrancis, unofanira kutotsvaga iwewe substance yacho. But the only place she places that blame is the sexual revolution of the 60s and 70s. Iye anongoti chipomerwa isexual revolution yekuma-60s iyayi. Her blog is called The Meditations of a Traveling Nun. Blog rake rinonzi The Meditations of a Traveling Nun. Why are we promoting the messages of a woman who calls herself a nun and promotes celibacy? Kuseiko tiri kukurudzira mashoko emunhu emukadzi ari kuzviti inani anopromota kuti vanhu ngavasasangana pabonde. Who cannot see clearly the three movements that a Levite is meant to already see clearly. Anofanira kunge achitoona zviri pachena mamovements aya semunhu watinotarisira kuti muLevite. Iye haasi kutomaona pachena. Who instead of placing the blame at the foot of the evangelical churches, places the blame at the sexual revolution. Iye pachinambo chekuti apomere maevangelicals vane mhosva, akutopomera sexual revolution. She needs healing. Anonida kuporeswa. But the problem when we share liberal Adventist material dambudziko heri kana isusu tichishare material inobva kuma-liberal Adventists is I believe we are much more blind. Ndinotoona kuti takatovharika maziso. Like John Paul II, she's blaming the 60s. Sezvakaita John Paul wechipiri ari kupomera mhosva kune ma-1960s. Now, if it was Pope Francis promoting celibacy, dei vanga vari Pope Francis vari kukurudzira kusasangana as a solution,
to homosexuality. Se-solution ku-homosexuality. As Adventists, we would have a series of warning lights. Masabata taitoti ona ipapo zvava kuita. But because she's Adventist, asi nemhaka yekuti musabata, and many of us think that liberal Adventists have their act together and this movement's the one that's behind. ende vanhu vakawanda vanotofunga kuti maliberal adventist vatori kumberi, isusu tiri movement takatosara. We don't have our warning system in place properly. Hatichagonisi kuudza vanhu zvakanaka. This is why I do not share Spectrum magazine articles or the material of the liberal wing of Adventism. Ndo mhaka ndisingasheyi zvinhu zviri muspectrum adventist magazine kana kuti zviri kubva kumaliberals vemuadventism. If you go to her Twitter page, she has a long tirade against two camps. Ukaenda kutwitter page rake ane nhoroondo yakareba chairo iri against makamba maviri. She found herself at war with both conservative Adventism nekuti akazviona iye ari pahondo pakati pemaconservative masabata and the LGBT community. Uye boka rema-LGBT. Because the LGBT community did not want celibacy promoted as the solution to their problems. Nekuti boka rema-LGBT vakati isu zvekusasangana zvisiri izvo zvatiri kuda kuti zvikurudzirwe. To drive home the quote, I will read a small part of one of her articles. Ndichaverenga padiki diki perimwe rema-articles ake. A friend of hers had a dream. Shamwari yake yakava nechiroto. She told Bridget Rivera Akaudza Bridget Rivera that she was destined by God to bridge the in-between. Kuti akanga akasanangurwa naMwari kuti ave sebridge. That she wouldn't fit in anywhere, she would be like in the in-between. Kuti aisakwana uku kana uku, akanga ari akamira pakati nepakati. She sees that fulfilled in her life. Iye anozviona zvichizadzikiswa muupenyu hwake. She says, give some examples of how she fits in nowhere. Anopa ma-examples ekuti handikwani. When she says, I'm as likely to vote Republican as I am to vote Democrat, as I am to vote neither of them at all. Anoti ini ndinofitira kuvhotera mademocrat kana kuti marepublic. Uye ndakatofitira kusavhotera vamwe chero umwe wavo. A Levite needs to understand the three movements leading up to 1989. MuLevite anofana kunzwisisa mapoka matatu ari kutisvitsa 1989. And the difference between the Republican Party, the Democrat Party, and what both of them stand for. Uye musiyano uri pakati pe-Democrat Party ne-Republican Party nekuti imwe neimwe yakamiririra chii. This woman is a victim. I do not want to discredit her reputation or hurt her. Mukadzi uyu atoriwo victim, handisi kuda kumutswanya reputation yake kana kumurwadzisa. But we have to be careful that when we share these, or please just don't share these materials. Asi ngatingwarirei patinoshare material kana kuti ngatingoregedza hedu kushare material iyoyi. You are not sharing the material of someone who has a solution to her own pain, to her own problem. Hausi kushare material yemunhu ane solution kumarwadzo ainaye iye. She needs the message of this movement.
anotonidawo meseji yemovement ino, and companion will be ready to give it to her. ende ushamwari huchange hwakamirira kumupa meseji iyoyi if she's willing to accept that her solution is worthless. kana iye achishuvira kugamuchira kuti solution yake haina maturo. Because the answer to the sexual revolution or homosexuality is not celibacy. Nekuti mhinduro kusexual revolution kana kuti kuhomosexuality haisi That's Catholic thinking, which is why she calls herself a nun. Uku kufunga kwemacatholics ndiyo mhaka achitozvidaidza iye achiti ndiri nani. The reason I don't share Adventist material, liberal Adventist material, mhaka inini ndisingasheyi liberal Adventist material, at least one of those reasons is we are not careful enough imwe yemhaka iyoyo ndeyekuti hatisi careful isusu vacho to differentiate between just a testimony and the message they're trying to sell. Kuti tigone kutsanangura patsanura testimony yemunhu uye message yaari kuda kuti iende kuvanhu. And we start to think they have answers or they have solutions. Istobva tatanga kufunga kuti tazowana maanswer ndivo vanawo manje. It becomes dangerous. Zvinobva zvava dangerous. Because when it comes to other material, we already have warning systems in place. Nekuti kana tikauya kune mamwe mamaterial titori nema-warnings kudhara. That's the last point I wanted to come in. Iyi ndiyo point yekupedzisira ndachida kukusharewo nemi. Few things I wanted to cover. Zvishoma zvandachida kuti tikave. I wanted to cover Acts 27. Ndaida kuti titarise isusu Acts 27. We didn't really get there, but have a further description of the line of Eden to Eden. It's developing. Hatina hedu kunyatsosvika but pane kakudevelopa kakaitika paline reEden to Eden. Make the final points I wished to make about the document, how the Constitution became Christian. Ndaida kutaura mapoints ekupedzisira edocument how the Constitution became Christian. We worked our way through all three movements. Takakwanisa kushanda tichitarisa movements edu matatu. And then discuss how we relate to liberal Adventist sources. Tikazotaura isusu nhasi kuti tinorelata sei kuma-sources ari e-liberal Adventism. A lot has been covered in this camp meeting. Zvakawanda zvatakataura mucamp meeting inoyi. I can only plead with you. Ndinongogona kugombedzerai. As you go over this material, pamuchange muchidzokorodza muchitarisa material ino, as you review the group threat that faces Protestantism today, pamuchatarisa zvakare group threat yakatarisana nemaprotestants nhasi uno, as you look at the position that the institution of Adventism takes to that group threat, pamuchatarisa muchiongorora kuti Adventism iri kutora position ipi yakatarisana negroup threat iyoyi, review all through parable, methodology, line upon line. Yodwe ngatizviitei neparable methodology neline upon line. In 1844, Protestants left behind prophecy and methodology. Mugore ra1844 maprotestants vakasiya zvachose prophecy nemethodology. And when they kneeled to pray to understand what is of God, he didn't even hear them. Apo vaizopfugama vachinamata kuti zvamwari ndezvipi, havana kana kutizomba vanzwa. If we turn our back on the light behind us, prayer will not avail you anything.
Tikafuratira isusu chiedza chatiinacho, kunamata kutombotibatsiri. If you study without the methodology God has given you in the final days, your studies will be dangerous. Ukastadha iwewo usingashandisi mamethodology atakatopiwa naMwari kudhara, then kustadha kwako kunova dangerous. Like my conservative Adventist friend, Seshamwari yangu iya yandambotaura yechiconservative muSabata. you'll say no need to be an extremist feminist. Uchataura iwe uchiti hapana mhaka kuti ndiite inini mufeminist ari extreme. So I'm going to stick to my conservative position. Saka ini ndicharamba ndakabatirira paposition yangu iri conservative. And on the Sunday law issue, Panhau yeSunday law, I'll stand with my friends. ini ndichamira neshamwari dzangu Apostate Protestantism dzinovaidzwa apostate Protestantism and Roman Catholicism. neRoman Catholicism. We stand as a movement, not an institution. Isu tinomira semovement, kwete seinstitution. We stand under the light of the second and third angels' messages symbolized by Paul in this history. Tinomira pachiedza chesecond nethird angels dzinoratidzwa naPaul muhistory iyoyi. And if we hold to both the messages and the methodology that gave those messages to us, Tikabata isusu methodology nemamessages dzatakapiwa naMwari, we have nothing to fear for the future. hatichina chokutya kumberi kwatiri kuenda. If you kneel with me, we'll close in prayer. Ngatifukame tichavhara mumunamato. Dear Lord, Baba ari kumusoro kudenga, we look with wonder at what you are attempting to do for your people. tinotarisa tine kushamiswa nezvamuri kuedza kuita kuvanhu venyu. You don't, when we ask for bread, give us a stone. Patinokumbira chingwa hamutipi dombo. When we ask for understanding on the subjects of gender, you do not give us empty words, Hamutipi mashoko asina kufanira. not even pretty empty words. Hamutombobhabhadziri muchitipa mashoko asina maturo. May we love the substance that you give us. Tibetserewo tide substance yamunotipa. May we avail ourselves of the restoration that you've made available to us. Tibetserewo tive available kurestoration yamakatipa. That is found nowhere else on earth. Inowanikwa isingawanikwi kumwe kwese pano pasi. As we go away and contemplate what was taught at this camp meeting, Patichaenda tichinodzamisa pfungwa pane zvakadzidziswa pamusangano uno, may we see that it's built on a firm foundation. tibetserei tione kuti zvakavakwa pafoundation yakasimba, On a solid rock. padombo rakasimba. May we love the revelations we're receiving of you. Itaiwo tide marevelations atiri kuwana kubva kwamuri. May we not hate them as the Pharisees hated their Itaiwo tisamavenga revelation of Jesus. sezvaita mafarisi pavakaonawo Jesu. May we love to learn. Tibetsereiwo tide kudzidza, not being stiff-necked in our old favorite theories. tisava vakaomesa mutsipa kumatheories edu ekare ataida. But like your followers, may we sit at the feet of Jesus. Asi sevadzidzi venyu itai tigarewo pamakumbo aJesu.
I pray this in Jesus' name. Amen. Ndinamata muzita raJesu. Amen. It's been a blessing to be with you all. I'm sorry it's not in person. Zvakakomborera chaizvo kuve nemi mese. Ndine urombo hazvisi munhu. Sure, I would have been back to France by now, and I should be in Guadeloupe right now. Iso ndiri kuFrance kana kuGuadeloupe. But I know it's just a delay. Asi ndoziva kuti hachino kungononodzwa zvako. God bless. Mwari atikomborere.